Mangwanani akanaka kose kwa mungava muri kumativi mana enyika ku Canada, ku Korea, whether you are in the USA, South Africa kana kuti ku Zimbabwe, tisingakanganwe vose vari ku UK, Australia, zvese neku Dubai, Botswana, from wherever you are listening from, whether you are in Mozambique kana kuti Zambia. Tisingatambisi nguva, let me play for you a voice note yandaka receive from our dear sister. Okay. Hi, Nashi. Kuma Nashi ndine nyaya yangu. Please change my voice. Kana makunyora. Kana makuiposta. And please alert me. Ndizo follower hoji. Zvimutoroni vamwe. Comments vamwe and so on. I'm 37 years old. Turning 38. In March. I'm married, but I'm married as a second wife. But problem yangu iyandinayo ndiye kuti since I was married, my husband aiviga zvinhu zvakawanda from me. I never knew he was a married person. He never showed me kuti munhu ane mhuri. I used to come paanogara pacho. I never used to see kuti munhu ane mhuri and so on. Pasina anything that could show. Ndakamboedzawo kutsvagawo hembe dzemunhukadzi, maclues ekuti unoonawo semunhu wechikadzi. I never saw them, but paakazonzwa ndaakutaura nyaya yekuti I think I'm pregnant, akatanga kutaura zvokuti my first wife, then ndopaakatanga kutaura. Ndikati no, pekutanga I was so devastated kuti ndakangomuti take me home ndiendese kumba. I didn't want to think zvakawanda, saka bhandiendesa ndobva ndangoita sleep over it ndichifunga ndikati manje ndoita sei the pregnancy yanga yauma around 6 months, saka there's nothing I could do about it. Ndobva ndangoaccepta situation yangu sezvayanga iri, and iyo akataura akati Nina, I'll never leave you, and ife ndakakusiyawo kuti mwana ararambire musango and so on, I'll try my best and so on. Handidi kunyepa, he is a good father, and up until today munhu anoda vana vake. But the problem is now munhu anorakidza kuti anoda vana vake, but inini ndine problem, ahachade inini. But kusandida kwangu inini ndinoona kuti there's something dubious about it. Nekufambawo nekutsvagawo kuti ndibatsirwewo maprofita and so on. Ndatsvaga mukomanashi, ndinongotaurirwa kunzi murume akagezeswa mvura yevanhu vakafa yevafi. Munhu atauri kumakuva kuti akufuratire iwewe kuti asatomboona nezvevana. You are very lucky kuti anotombocheukawo vana achiita sei. Handidi kunyepa, vana vangu they are at very good schools. Mukuru wacho is turning 20 now October. I told you at a very good school right now. Mudiki wacho is at a very, very good school right now, futi Form 1 right now. But still, the first wife does not accept receive. But my problems akanyanya kutangira pandakaona ndavakirwa musha wakandakaona uyu ndakavakirwa kumusha. Zvezvokuti nditowo musha semunhu aita vana vakomana. But then wapera musha wamaiguru vangu vacho, she knew about me kubvira kwese way back. She knew about inini kubvira vana vachikura vasati vatombokuma A-level kwese uko. She knew. Takanga tatova vanhu vanozivana pabarika kudzinhamo, tinoatenda tese, tinoita sezvese. Vanhu vese vanguva kutoziva kuti ninge ane vakadzi vake vaviri and so on. But chaivepo ndechekuti because I was never properly introduced in the family, vamwe anachete ava vanoita zvezvekuti nekuti hatina kuintroducwa kwauri, we don't know you, saka vanowirirana neni kana tiri tega maiguru vangu vasipo. Then kana maiguru varipo vanoita zvezvekuti vanosuduruka zvezvokusada kunzi namaiguru makuwirirana namai nina. So then ezvinhu zvasvika paextent yekuti ndakatanga kufambawo ndichitsvaga kuti
what's happening, because ndikuona kuti even if ndikarwara mukomana ndinotozviendesa kwadokta ndega, ndinotsvaga medication yangu ndega. My husband haacheuke, haaite sei. Anogona ngouya kubvunza kuti wakunzwa sei, but zvekuti uzoti ndiri kunzwa zvakati, I think I need medication, haatode kuzvinzwa izvozvo. Because why ndichiti haade kuzvinzwa is because haana action yaanotora. Anogona kuti ukamuudzwa kuti pakati pangu parwadza zvakati, like I'm hypertensive now, ndiri munhu ane BP, and munhu uyewo kuti akasvika pakutsvaga chirwere akauya nacho mumba. Inini both of my sons are negative, inini naiyewo namai guru tese takazobuda taapositive, but vana vese havana chirwere, which means iye munhu nekufamba kwake ndokwakakonzera zvese. But kuti achiziva kuti on a monthly basis ndinofanira kuendawo kuma-checkups, haaprovide transport money, haaprovide anything. Akatoona akupa mari yokuti ndinoda kuti utenge food, it's because nekuti iye anengada kuti udyiwa, anogona ngokupawo 30,000 or 45,000 oti inokwanisa kulasta the whole month. Uchitenga muriwo, uchitenga sipo, uchitenga zvese zvakawanda mumba zvinodiwa. Haasisina nzwisiso iyeyo kuti azive kuti this man aichakwana muno. Iyi 30,000 RTGS yemuno mabond emuZimbabwe. So now nekufamba nekutsvaga ndakazonzwa kuti no, maiguru kakugezerai, vakaenda kumacha kwawakaenda whether muprofita kunganga kwavakaenda, vakashandisa mvura yevanhu vakafa kuti vagezese murume afuratire. Iwo hakuoni chese chaunotaura, hapana chaanoteerera, ende ndo zvazviriwo zveshuwa, hapana chaanotonotaura chaanoteerera. So ini ndakazongodecide kuti no, ega ndingosiyiwo zvakadaro. So I'm trying to live a life yekuti ndine ndakangonyarara ndirimo mumba, ndiri munhu anendake kubasa. Ndinongonyararawo, ndinongouya. The only thing chatotaura tese is like maswera sei mangwanani. There's nothing else chatinotaura. But namaiguru anenge achironga zvese, you find them plana everything. Endai kumusha munoita zvakati, endai kwakati munoita zvakati, parudiwa mari, mimi how much do you need, what. But for me anotorwadziwa kuti asende mari into my own account kuti nditenge magroceries emumba, kana kuti ndingozvitengerowo masanitary way yangu yandinoda, like mapads and everything. Anotorwadziwa nazvo, haatodi. Anototi atosunye mari iyoyo kuti akwanise kuti aiwedzere, whether unomuudza nemutoo upi kuti mari yamukundipa haisi kukwana, ndiri kushota, pari kuzoshota zvakati, anobva ati zviri kushota zvacho izvozvo zvinyorei pasi. Ukazvinyora anozongoti upa anenge aendawo out ndiye for shopping yake iye, kubasa rake and so on, munhu anorana bhawa and so on. Ozongobatanidzirawo ipapo, otengerwa mapedza woita sei. Munhu achazive kuti ndiri kuda nemawings here, ndiri kudawo akaita sei mathick ones here, ochi anongotenga simply because haasi kuda kuti this money ipinde mumaoko mangu. Then the other thing chozouya kuti anenge achiti kumusha kuriko, kumusha uku kwauku imumba mangu yesi, munhu wese anemba yake, but mangu mumba haana chaanombo inspector wokuti aone kuti mumba makamira sei, makonzo asi kudyiwa here, masofa amai ava chii chakati, mubhedha usi kudyiwa here, zveshe mune nguva musinga. But he never makes a mistake yekuti kumba kwamaiguru anotadza kupinda, whether
zvaita sei, anotona inspector makamira sei, makaita sei, chii zvinhu zvese zvakamira sei, and achitopa ripoti kwavari kuti zvinhu zvakaita sei. So chaakuitika manje ndechekuti ndonyatsoona kuti zvakataurwa zviye zvandonzwa zvo zvandobata zviye I think ndikaenda kwakawanda kwandanzwa kuti amai ava vakakubatira vakakugezerai kuti murume akufuratirei, asakutarisei, asamboita se, but inini hapana chandaifungawo chakaipawo nezvavo. Ndaingotiwo sezvo munhu uyu ndiye ndo zvaada ngazvigare zvakadaro, ndaingotarisawo zvakadaro, ndingosevhaivhawo zvakadaro, pasinowo chandaimbotiwo ndizviye ndizviprotectiwo what I never thought of him, because amai ava vanotori munhu anonamata, mukadzi anopfeka bhachi rekuchechi, ndo ana Maria Musande vachoyo. So vachidaro vanongoita zvavanoita inini vakaenda kwavaenda vanongodiedza kumutsiridza nyaya dzekuti inini ndaitaura zvakati zvandisina kutaura, zvandisina kuita. Vanongomutsiridza murume haatombocheuki kuti zvanzi ndimai nhingi vataura, anongouya akangoataka chete. But chekupedzisira uzonotata kwatakafamba kwese tichitsvaga nezvazvo zvonzi iwe ndiwo nemama. Saka ndinoti mukomana chindofunga ndine munyama wandinawo, kana kuti chii chiri pandiri handizive, but chinokonzerwa nekunge amai ava vaziva nezvedu. Kubva pavakanga vasingazive everything was okay, but pavakangoziva about me nezvemwana wangu apa ndane 2 sons and so on, but bva pavakangoziva ndokukanganisika kwakaita zvinhu. But ina handina intention yokuti ndivarwise, ndoziva kuti ndivo vahose and hapana zvandingaite nezvazvo, ndini ndakauya mumashure mavo. Chandaingodo chingoti tingorespectana, tongozivana kuti takaita sei, but this thing yekuti vanoshandisira murume kuti asandirespect. Right now I'm only 37, but ndikakutarira mukomana zvinhu zvebonde charomba mangu ndinoriwana kana after a month, kana after 3-4 weeks munhu anozoita zvizvo zvokuita kunge ari kuti autongoti let me just do it, just like to, as if he is feeling pity for you, kuti uri kungoramba uchingodzoka mba muno mensoni. Saka pfungwa yangu yanga yanditi wadi kungobvako, but chiri kunetsa ndechekuti my greater part of my brains iri kunitaura kuti mwana wangu mukuru paari pacho ndikangouraya foundation yake kuchikoro akanganisika zvachose. Mudiki wacho ndikaurayawo futi foundation yake paari kutangira paari kuchikoro ndamukanganisa upenyu hwake zvachose. I have my children at heart, but chiri kunetsa manje ndodzoka ndiri hypertensive, BP inokwira zvekukwira nekufunga kuti alright. Saka chaakundinetsa nchekuti is it not better I move away so that vana vanozokwanisa kundidedza kuti mama ndiri mupenyu, than kuzoti guva ramama wangu iro ndafa. Because BP yangu makwirira inoita, it's very serious, it's very serious. Ndakatombo stroke 2019 because of my issues ese iwayo, but murume hatombozvo akafuratidza kuti hapana chaanoona zvaro, kana paine vanokwanisa kundibatsirawo ngavangondibatsirawo ndikwanisewo kubatsirika. Ndizo kuti musha ndoramba ndakagara, ndakatovakirwa musha wakanaka komanashi, a 4-bedroom house iri kumusha yakanaka, painted very well, and kunotoita kunge ndiri kuHarare, magetsi and everything zvese zviriko. Ndikapuwa munda, but wasvika pakuti vakunditi takuurima because hausi kuushandisa. Vakuita like they are taking possession of everything that they gave me kubvira pakutanga. Inini neunyariro ndangoti aiwa torai pandanyarara, handina chandakataura chakakura because ndinoona zvichindiremera.
kana ndiri ndine ndakarura sekuti ndine mudiki, musha wese hakunokwanisa kamwe. Kumusha kwaamai vavo kwakarohwa guva zvese, ndini ndakanoita chirora chese, ndikanodidi maigura vachiti inini handiite nokuti ndinonamata. Asi pasvika paextendi yekuti ezvinezvi ndavasana kuti ndinotadzidzoudza mvura yavakashandisira murume yevanhu vakafa kumakuva. Murume nyaya kuti asekanga ari kumurarama ari kumakuva uko, ndaedzawo kumbogadziridza nenzira yemunamato muteuro neine, asi zviri kuramba, zviri kutonditambudza. Ezvinezvi chiripo greater part yangu iri kunditi just move out, usiye vanhu vakadaro. But greatest part yoti ndinokanganisa vana, but greater part yobva yati is it not better move out? Vana ava vazogona kudedza vachiti mama uri mupenyu than uri wafa wanzoona guva rako kunzi guva ramai venyika. Taking for example just this Christmas chaiyo akanditorera vana vese akaenda navo to celebrate Christmas naiye nevana vake nemukadzi wake mukuru iye and so on. I was all alone. Ndikashaya chazvaitirwa. I've never spent any time ndisina vana vangu, any Christmas na vana vangu, but this Christmas ndakatospenda ndega ndisingatozive kuti nhasi ndichadii. I just slept the whole day. Ndiri munhu anozvenditorwa kubasa, anotraya kuzviraramira. Handitengerwe sipo, handitengerwe bhurugwa, handitengerwe anything nemurume wandinogara naye, but iye ndinomuitira chese, ndinomuwachira, ndinomubikira, ndinomuita sei in silence. Ndinongoita ndakanyarara bhozi. Ini ndakati handidi kuti iye andiwanire mhosva zuva remangwana kana tazogara pasi, asi unerera mukomana ndo chinhu chakaoma. Ndochandazoriliza upenyu kuve nherera, usina mai usina baba, hakuna nokumirira. Yes, my extended families ariko, but unovatsanangurira, unogovaudza zvese, vanoratidza sevanobatikana, but they will never stand up for you. Ndo life yandinayo. Mai vangu vachifa at 3 months of my life, ndichibva kuzvarwa, baba vangu vachizofa at 7 months, ndiri grade 7, I mean years later. Vakaroromo mukadzi akaita vana vairi. I get along very well nevana ivavo and so on. Hatina kana problem kana chii, but problem yauya mumba mandinogara. Ndatambura, ndanetseka. Ezvinezvi zvinogara bhipi yangu yakakwira. Ndashaya kuti yodzika sei. I've tried to engage a counselor in my life kuti andikanselewo, achitaura naye, ndoita ma-meetings and so on. But ndinongoita time yekuti ndinazonzwa kuti panapa I'm not feeling well. Even ndiri kubasa kwacho, I'm not feeling well. Bhipi yangu ikatokwira panapa. I really feel it. Ndotozvinzwa, ndoshingirira kundiona kuti hano because handina kwandichazowana cheuviri. Handina kana mwana akanzi visiting weekend, murume kana asingade iye kuenda, make sure kuti inini saamai ndinoona kuti hazviite. Someone has to go, but it has to be at my own expense. Unonzwa iye kuti ukataura nyaya yekuti saka mondigadzirira ukatransport ndoenda ndonoonochi mwana, unonzwa kuti ipapo ndopanonetsa. Saka ndinoshaya kuti ipapo ndopanonetsa, panonetsei mwana wake munhu wakazvara. Chaapo ndechekuti right now in my life I just need someone who loves me and anondigomudawo back. I've never felt how it feels to be loved and to love back. Ndochokwadi. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna vanzvadzi vedu ava. Kana kuine vanokwanisa kuvabatsira, please feel free to come to my inbox tobva taona kuti sisi ava vangabatsirikana sei. Vadiwa vateereri, tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.